pamusoro chakamire inini nzvimbo yotsakupwanya yainge yatoona mupinde makore saka yakazodzokeswa isesakupwanya namambo Mutasa vachiti mbere chisiya nzvimbo yasakupwanya. Saka mai awa hawana kuzvipurutana, hana kuteerera ba, wakabva wasenza nechisi vaibvatirwa matusi nemwana wangu kutaura inyangani aibva asungwa. Ndiyo nyaya ndoziva kuna mai awa. Okay, ambe iyo. Soro ichangamira. Yes. Nini nyaya varutaura kuti vakatora matemu icho kwadi kuti vakatora matemu. Inini nyaya yekuti panzvimbo pandiri pakatorwa handina kumbozviziva. Ukungasabhuku ndiye unozviziva. Kana muchipanzvimbo pakatorwa murutivi. Ndiri kupindura zvataura vati wakatema kwasakupwanya nechisi. But inini ndiri kwaMpere. Mugano wekwasakupwanya kuchindwa kwawakaitwa kuti kuze kwaMpere kwakwasakupwanya handidini. Alright, izwai mbuya. Ndati chisi chekwasakupwanya nekwaMpere chakasiyana. Chakasiyana. kwaMpere kungoita chitatu. Saka inini ndakandotema pamunda pangu Friday. Ndo mwana wabva uya kwatora matemu. Aiwa. Imimi hamutauri kuti azivi, handizivi. Kana muchiti hamuzivi kuti ishe wenyu ndiani muruti. Handina kuti ishe handivani. Saka mati imimi nyaya yataurwa kuti sakupwanya wazotora kudini handizvizivi. Imimi ishe wenyu ndiani? Zvese nhoroondo yachese. Aiwa, ishe wenyu ndiani? Hatina kupiwa maintroduction. Ambuya. Makaya nini mamutasa? Makaya kwa Mutasa rini? Pamurugana makaya rini? Handane nguva. Saka muzivi ishe yenyu? Ora ndikana musikazivi ishe wenyu sabhuku wenyu. Wesabu kwenyu ndiani? Sampere. Ndiani? Sampere. Achigara kwasakupwanya. Arikuita chokwambiri. Iyo uri anda ishe sakupwanya. Asi uri kuti uri kusabhuku wako ndi Mvere. Mvere ari kwakamukoi. Saka muruti. Izwai mbuya. Musarambe muri kupinzwa mupolitics dzamusina zera nadzo. Mazinzwa? Musapinzwe mupolitics dzamusina zera nechi nadzo. Imimi kana mapiwa kugara nasabhuku endai mugare pamadini. Muita mutemo ichi inzvimbo iyoyo. Zvekuti sabhuku iyo newe wari kurwa kana kuti ishe newe warwa hazvinei nemba. Iwe wogara pamba pako nemurume wako moya muri pamba penyu papamba zvatopera. Ukada kupinda mupolitics dzisina zera newe. Ndo zvinokutsvisa kwawasvika naso. Zvekuti unoya kuno kuchinda kuti ndagara kwemakore usikazuti ishe wako ndiani. Uruti kushora dare. Saka mambo wako ndiani? Kana usikazivi ishe wako wozoziva mambo uri kure uko. Asi ishe wako unogara naye padhoo utadza kumuziva. Ndakaizwa waitutswa ndiani? Ndakamboya kwaMvere kuindojudzwa ndinda mambo ere. Saka wakazondiziva sei? Aiyo. Musapinde mupolitics dzisiri dzani dzenyu. Nzvimbo yamuri kugara mbuya inzvimbo yasakupwanya. Takatouya uko tikagadzira nyaya iyi. Mvere ari kuzvitondishe. Mvere haasi isheba ndisabhuku. Ishe wake Mvere ndimukoi. Mazvizwa here? Mukaenda kopinda hondo dzana chihwa idzo ruda umambo. Uko kuzviziva Mvere Mponda tozviziva. Waruda umambo. Saka budai mukati mehondo dzivi idzodzo. Munochira mahara. Sekutotsva kwamuda kuita izvi. Wozi hamutomvi pano mutotsva. Wozi makashanda chisi.
Yes. Hakuna munhu asikazivi chisi chekwamutasa kuti he said the way is the way Friday. aiwa chandinoziva chitatu Chekwambere kwasakupwanya kwauri kugara. Unoita chisi chekwasakupwanya. Hauiti chisi, unoita chisi chekwamvere seko iwe unogara kwasakupwanya. Unoita chisi sei chekwamvere iwe unogara kwasakupwanya. aiwa pangoda kugadziswa ngoti isusu kana mamitingi tinokuenda kwasa kwamvere Kudorasika. kutera tirutera kwamvere saka inini manje saka ndati inini ndiri mwana zvingoda kugadziswa nei nevakuru kuti tinyatse kuziva izwai mbuya vakatogadziswa kudhara ini ndimi notogadziriswa ndimutorasike Mbuya wakuru wa mutu zoda wakuru ndio anani manje. Because anogadza mazisabhuku nemadzishendini. kuti apa gumai apa itai kudai Ndati anogadza masabhuku nemadzishendini mamutasa muno. vakuru vacho muda Saka wakuru wanoda kudarika inini ndio anani. gadzirisa vacho ndio anani Unawo wakuru wake. mune vamwe vakuru Titaurire wakuru wamati wo ndio wanoda kugadzirisa ndio anani. ndio anani Because ina hakuna sabhuku anoapwendwa mamutasa kana isha anoapwendwa mamutasa pasina signature yangu. Saka waurutaura kuti mukuru wazviruda wakuru ndiye ani mukuru wacho iyeyo. mune umwe mambo here Because hakuna mukuru futi because kataisa Manika ndese ndiri chairman ndiri chef wemadzimambo ese Manika. I'm the provincial chairman. saka mukuru wacho ndiani Ndiri senator weManika akamirira madzimambo. Saka mukuru waurutaura ndiye. runyeto ambuya munonyura Mutasa mune maamega mega mai. Mukuru wamuta kuti mukuru akadarika inini mambo mutasa mamutasa ndiani wauruti ndiye ada ane nyaya idzi watofanira kutaura naye panyaya idzi ndiani Zvoda wakuru wapi mai. basa ramvere kundiviga badzi kana ndafa mubinga guru and nothing else. Ndo basa rake chete mvere nekundiviga inini kana ndafa mubinga guru. Sanyeperane muri nharaunda medu. Uya, sanyeperane muri nharaunda medu. Vari pano. Uya. Munoziva kutaura chokwadi ndiko nyaya igadzisa. Chete. Tinochengeta lendi yedu kana murugara mulendi yedu munoteerera zvine zviri mulendi yani. Simbo. Kana zviri kunetsa izvi kwasakupwanya munotama muenda kwamunofanira kuenda kodi. Kana muri mulendi kwasakupwanya munoteerera zvinotaurwa kwasakupwanya. Bajarira mutero idaipo. Ndetera mutero wenyu. Ukuka kwandi kwenyu bo. Ziyana wakuru wenyu murutaura. Wanokurasisa. Bajarira mutero wenyu ikoko. Muchomberana muri ikoko. Kwazva zvaperera zviri. Kubva nhasi mbuya mutero wenyu hauendi kwa Mvere. Mutero wenyu unoenda kwasakupwanya. Sabhuku wenyu ndeupi? Ndiani? Unorwara musoro. Mungadhane kutaura. Ndaurayi kuti. Aiwa, Asi munoti. ende mobvunza kutuma kuti sabhuku yenyu ndiani. Kwasakupwanya satimbokudayiwo ba. Hatina sara yewanhu. But space yedu iyoyo inotongwa uko. Sabhuku yenyu ndiye akagarapo. Ukarima museve weFriday andokubata. Chamwe chakumbira kuti mutidzosere nyaya iyi kwasakupwanya. Dare kwasakupwanya. Tiwadye pachisi. Ndozvananda kutoita. Kuti murakidze uko Kumbakidze simba redu toda kutonga tiri kwedu. Nyaya iyoyi One simba redu uko. Ndokwaya kudzoka. Endai kwasakupwanya munotaurirwe chaitongwe. Murakidze motongwa ikoko. Kana maramba kutongwa ikoko tochitangira ipapo. Kana Mvere yavo yako kututurai padare rasakupwanya tozozonera ipapo. Because handipengi bambuya ini. Ndakasumuka panapa. Ndikaenda naishe sakupwanya. Ndikaenda naishe Mkoi. Ndikadaidza sabhuku Mvere. Ndikadaidzani wese vanhu vese ndikaenda panozi pachi patakaenda Panyatsuro. Tikasvika tikagara tikataurirana pasi pemuonde tikataurirana kuti right ishe wekuno ndi Mkoi uku ndisakupwanya mugano wenyu uri apo handizvo but handime kutanga ba
Pane wamwe wakaenda futi kuti sakupwanya isabhuku apa munhu pekugara. Umwe akaenda kuisa ofensi pakati pemunda wemunhu apiwa ana sakupwanya. Ikauya futi kuno munhu iye akabvisa waya yake. Andizvo. Saizi tudaiwa musarambe muri kunyengedzwa aba. Muramba muri kunyengedzwa nevanhu vari kukunyengedzai. Hawana kwavari kuchitsa iba vanhu. Mvere ndisabhuku, mvere haasi ishe, mvere haasi mambo. Mvere ndichuru chete. Gurupu riripo wakabasa. Aiwa, inini kwanda brother wanuti hatinonga takataurirwa. Inini zvandoita mbuya. Muruda here kuti ndiuye ndikuadresei vanhu vese vepaarea ndinouya. Ndinotouya ndokuadresai vanhu vese nemasabhuku enyu nechi zvese ndokutaura ungano and everything ndokutaura kuti munoripota kupi. I can come, and no problem nazvo. I will come. I've got no problem. Yeah, as for now, chidzokai kwasakupwanya nenyaya yenyu yechisi. Chisi hachishandwi. Mucharegererwa kwasakupwanya. Kana kutokuregerai ndatotonga. Mucharegererwa kwasakupwanya. Nyaya yenyu I have referred it back kwasakupwanya. Endai kwasakupwanya. Muruke kuenda kwasakupwanya. Munokuenda kwasakupwanya mosvika mokumbira ruregerero. Aiwa mambo, yakaitika. Matoro wakaita matemo, wakatorera mwana. Ndinozwa kuti matemo atorerwa chii? Ndandaka mwana wakatorera mwana matemo, haana chakataura. Tsamba yekuti ndizive kuti ndasenza chisi yakazotobva kuno. Ndakatopedza 1 week ndipo ndakazoona tsamba yabva kuno kuti wakashanda nechisi kwa. Because nyaya yechisi zekai ndikubatsirei. Nyaya yechisi nyaya yamambo. Why? Because chisi izuva ramambo. Kana musingazvizivi. Chisi izuva ramambo. Zvakafanana nekuchechi. Musi wesondo izuva rani? Ramufundisi. Chiteza nditi? Mbuya uyu wakaenda kuisa peace order. Yakaenda kwamuchidziro. Musi weMonday. Yekuti tatorerwa mapadza saka ndinoti taurai naNyangani wasandivhiringidze magariro. Mechaziti takati imimi matorerwa mapadza zvoita sei? Makabirwa here? Zvikazi aiwa. Pakasungwa nyaya yechizvika traditional. Zvinodzoka kwamambo mutasa. Imitaura nyaya yenyu kuna mambo zvakanaka. Wakatosungisa sabhuku kuti asaite basa basa. Tikanotaura masabhuku uyu akaita peace order haazogoni kuseenzaba. Because anenge autozviita ane immunity. Kuti sabhuku pangu haasviki. The group wakaisa mapeace order. Akatorewa SR5. Timejasti. Tidzokai kwamambo mutasa. Iwana mbuya. Kuti isisu sabhuku panosvika pamba pangu bosi ngepangu. Ende paangarutema pachepo pakabatirwa. Hapasi pasitendi pake patori pasitendi pemunhu. Kupwanya munhu mubate iyo bacha udari. Mazosa. Batisisa chaiko kuti mbane. Aiwa. Ini ndava kuchikupai authority. Kuti endai mobata vanhu vavari 5. Watongei kwasakupwanya. Kana wasina kugutsikana wozouya kuya. Bata ine mbato. Kuti mudziye nenyaya yacho iri paground ipapo inyase kupera. Ini chazouya tobatsirana nenyaya dzemigano. Nekuonesana kuti uyu mvera anotangira papi achiperera papi anotangira papi achiperera papi. Because I think ndo pane issue. Wamwe wenyu muramba muri mu denial mode. Yekuti zvamuri kutaurirwa mudaramba muri kuzviramba because mune kakona kaburira makabatira. But uri kubatira kamudzi. Asi muti waenda. Iwo sara wakabata pakamudzi. Asi muti wacho muridzi wemudzi watorwa ndisawe waenda. Iwo ramba kuti ndakabatira pamudzi. Mira newamwe. Pamwe pacho bvumai kutaurirwa. Mwa maita zvamune maita sei? Amupindu ma problems. Ngatikwambe nenguwa. Anozvere mbuya. Saka kwasakupwanya